zvinhu zvishoma zvandoda kutaura ndezvekuti sekutanga vana veZimbabwe ruzhinji rweZimbabwe takashayiwa ruzivo rwakakwana. Saka nekuda kwokushayiwa ruzivo rwakakwana, shoko ramwari rinoti vanhu vanoparadzwa. Takatengeserwa narrative kunyangwe yakanga iri yechokwadi yokuti utongi hwevachena hwakanga hwakaipa, vachena vaidzvanyirira vanhu vatema. Ichokwadi ichocho, vachena vaiba muZimbabwe nemunyika dzose dzemuAfrica yataiva nayo isu ruzhinji rweZimbabwe. Uye nanhasi hatina evidence iyoyo. Evidence yatinayo iri mumashoko atinoudzwa, atakaudzwa. Iye vakatiudza mashoko iwayo havana kutiudza, vakabata evidence inobatika inoonekwa. Vakangotipa a verbal evidence kuti varungu vaiba. Izvozvo tikati ndizvozvo, tatengeserwa that narrative, takatsigira kana kuti kusapota agenda yakanga iine varume nevakadzi vakafunga kurwa kubvisa utongi hwavachena. Nekuti pavakazvifunga vakazvifunga vari vega, vakatoronga zvinhu zvavo vari vega vasina kuzivisa ruzhinji rwenyika rweZimbabwe. Vakazouya vozivisa ruzhinji rweZimbabwe, Zimbabwe rukagamushira nemwoyo wose kuti rutsigire basa rakanga ratangwa, rairatidza kuti ibasa rakanaka. It was a noble cause. Saka ruzhinji rweZimbabwe rwakatsigira agenda iyoyo. Asi kutsigira kwarwaita, rwaitsigira rwuri murima rwusingazive chaizvo chaizvo zvakanga zviri paground. Chataingoudzwa ndechekuti avo vakaipa, avo vakaipa, avo vakaipa, avo vakaipa. Tichinzi vakaipa pakuti munda wako wawinawo mudiki diki asi unomanikidzwa kuti chera madhunduru munda iwoyo. Mukadzi wako wakaroora wega asi unomanikidzwa kunzi ita muchato. Tumombe twako tushoma shoma asi unomanikidzwa kunzi tera mutero. Tikatoudzwa kuti mombe ndedzako asi vanokumanikidza kuti enda unodhibhisa mombe kudhibhi. Izvozvo tikazviona fanika zvinhu zvakaipa kwazvo kwatiri, zvekuti munda unoda kuiswa madhundu. Nyambirwa ayo hazvina kuipa, zvakanakira kuti ivhu remunda rirege kukurwa nemvura kana yonaya, munda wosara usina ivhu rinokupa chikafu. Asi pataizviudzwa taizviona fanika udzvanyiriri wokuti cheresa madhunduru, taiona fanika udzvanyiriri wokuti mombe dziende kudhipi. Nyambirwa zviri kuitwa kuti mombe dzako idzodzo dzirege kubatwa nechirwere chinouya nekuda kwemagupa kana kuti zvikwekwe, taiona fanika udzvanyiriri. Ndokubva tasapota agenda yakanga ine varume nevakadzi ivavo kusvikira hondo yapera. Hondo yapera, nyika ichiuya, takabvisa flag yeUnion Jack, tikaisa flag yeZimbabwe.
tikafara, tikapembera, tikapururudza, ngoma dzikarira, hosho dzikarira, mpururu ikarira, miridzo ikarira, tichifara, tikati nyika yauya. Zviro kwazvo yakanga yauyawo. Hatichatisina kuziva manje. Ndechekuti vanhu ava vauya vachiti tauya nenyika ava. Hatina kuvatarisisa. Takavatarisa tikaona vari vanhu vatema. Ndokubva taona sokuti vakafanana nesu. Vane chinangwa chimwe chete nesu. Vanonzwa kurwadziwa kwedu. Vanochema nhamo dzedu. Saka takafunga kuti taita zvinhu zvakanaka. Tapinda papawa. Varume vachipanana zvigaro zvekutonga nekutungamirira mainstitutions akasiyana siyana. Takati nyika zvinoenda mberi yakuchifamba zvakanaka. Mutemo wakanga wakaiswa nevarungu vadzvanyiriri vaya. Vane mutemo wavo wavaiti Loma, yainzi Law and Order Maintenance Act. Uyo waive mutemo waishandiswa nepolisi yeRhodesia. Wainyanya kushanda kusapresa mavoices evanhu vatema. Wainyanya kushanda kusapresa maactivities aitwa nevanhu vatema mumalocations emumaguta zvikuru muHarare. Wairambidza vanhu vatema kuva organized kuti vazvoorganize vaite chinhu chavaroda kuita. Mutemo weLaw and Order Maintenance Act wairambidza vanhu vatema, asi wakanga usingashande kuvarungu. Varungu vaiungana vachironga zvavaironga. Mutemo weLaw and Order Maintenance Act wakanga usinga apply kwavari, waiapply kuvanhu vatema. Isusu tauya tapinda papawa, takatora mutemo weLaw and Order Maintenance Act, tikatora mutemo weLabor wakanga uripo wevarungu, tikapfuurira mberi tichiushandisa. Kureva kuti wanga wakushandiswa nevaya vakanga vatitengesera narrative yekuti varungu vakanzi vadzvanyiriri, varungu imbavha. Ndo vakachitora mutemo iyoyo kwakutangazve kushandisa against isusu futi zvaiita vachena vaya. Mutemo weLabor ukashanda uchidzvanyirira munhu mutema aishanda pakambani, uchidzvanyirira munhu mutema aishanda muchitoro, uchidzvanyirira munhu mutema aishanda mumba. Nekuti wakanga wakadhizainwa nevachena. Nekuti vachena vakaidhizaina mutemo weLabor nekuti vaiziva kuti ivo ndivo vaiva vashandirwi. Hakuna munhu mutema akanga ari mushandirwi. Ivo ndivo vaiva vashandirwi, vashandi tiri isu vanhu vatema. Saka vakagadzira mutemo weLabor uchiprotekta vashandirwi, uchiexploita vashandi. Vashandi vaexploitwa tisu vanhu vatema. Ukatarisa exploitation yaitwa vashandi yakanga yakaipa. Asi pane zvimwe zvinhu zvakanga zviripo zvairerukira hazvo ivo vashandi vacho kunyange vaiexploitwa. Zvinhu zvanga zviripo ndezvekuti economy yeZimbabwe yanga iri stable. Zvekuti mushandi akapuwa $43 pawiki, mari iyoyo yaitenga aiita zvinhu zvaaida kuita zvichifamba, tichidzvanyirwa saizvozvo. Isusu tatora nyika
takashandisa mitemo iyi iri miviri tikapfuura mberi naye hatina kumhanya kunoichinja takazoichinja mushure mekunge taona vaona ivo vatungamirira kuti munyika mamuka opposition yakuva opoza ichinongedzera mashortcomings avo avakanga vainawo ndobva vachinja mutemo wainzi Roma ndobva vaisa wainzi Posa. Mutemo wainzi Posa wanga uri more strict than mutemo wainzi Roma, kureva kuti isusu taisa mutemo wakanyanya kuroma kudarika mutemo wanga wakaiswa nevachena. Posa Public Order and Security Act yakachitanga kushanda kudzvanyirira vanhu mumalocation vakanga vachiti utongi uhu huripo hwaipa, hatina kuhutarisa kuti hungadaro. Pakaiswa Posa, akanyanya kutungamirira Posa ndi Jonathan Mondi, architect weposa. Akaisa mutemo waidzvinyirira vanhu vatema vachidzvinyirwa nevanhu vatema wavakambofunga 1980 kuti tapinda murusununguko nyika yakutongwa neverudzi rwedu, asi pakatanga udzvanyiriri. Nanhasi mutemo welebha una kuchinja, waishandiswa nevarungu ndo unongoripo. Mutemo weposa wakazochinjwazve ukaiswa mumwe uripo yezvinezvi, uri kudzvanyirira vanhu kuti varege kunongedzera mashortcomings evari kutonga. 2013 Zimbabwe yakaita constitution, ndobva paitwa maelections ekuti vanhu munoda here mutemo kana kuti hamude. Mutemo ukagadzirwa zvikaitwa kuti mutemo wapo, it was a democratic constitution. Mistake yakaitika yatakaita as Zimbabweans ndiyekuti takavhotera a democratic constitution kuti tigavhenwe ne a democratic constitution, but constitution haigavhene isina macustodians anaita look over kana kuti anaita preside over that constitution. Saka macustodians anaita preside over the constitution i government. Government inaita preside over the constitution ichishandisa maarms ayo iyo government. Saka inoshandisa presidium, ndo arm yekutanga yegovernment. Inoshandisa parliament, ndo arm yechipiri yegovernment pakupresida over the constitution.